Ino nditeerere zvakanaka. Ndanga ndakamira apa ndichinyasotaura kuti mudhara uyu ndinomuzivira kopi. Mudhara, if your mind serves you well, tiri Oxford University ku London tichita degree re anthropological specimen of identical plumage polyamorate close proximity. Tisu takanyora encyclopedia nemudhara uyu. Kana hondo yomuka tovanda mundebvu mongovanda mundebvu mongovanda nasiwo kwamukomberi mongovanda mamushaotizi mongovanda mundebvumu ndakutenda yapeda mationa Tirovere maoko vasharukwa.